Gogoi. Mukusuka. Eh, ndikusuka musati noise mukadzi wangu arara. Ah, eh, hanzvadzi. Ko kusuka kwakanaka. Kusuka muroora aripo. Musaita noise man, mukadzi wangu akarara. Ine problem here? Hada kuda kutowacha izvi zvavi asati amuka. Akarara akambozorora. Wakambozviona? Tskai mubutso iri kubatsira kubatsira mukadzi wangu. Murume anomuka makuseni achiita basa rese mukadzi akarara. Problem iri imo iwe itsukirwa wani nemurume wako achikuwachira paya pausati warapwa. Asi wakadyiswa here hanzvadzi yangu? Kudyiswa sei? Isi takambuti wakadyisa murume here pawai pawai. Undairwara kaini paya wanga usingazivi. Asi waiwachirwa. Aiwa zvako zvakanyanya chii ichochi? Aiwa usaita noise mukadzi wangu anomuka. Mukadzi wangu amuka muka. Aiwa ndakutadza hanzvadzi. Aiwa ndakutadza hanzvadzi. Ende handichadi zvekudzoka pano ende akuenda. Enda unenge wambodanwa nani? Ukandiona ndidzoka pano ka. Unenge wadanwa nani? Wakamboti unoamba kuenda. Oh, ndachira chikomba ndakuenda. Enda. Aiwa ndakutadza. Ndakutadza enda akuenda. Usaite noise buda zvakanaka vumutsa mukadzi. Yezvo. Anomuka here baba? Unonguya kwasina kudamwa.